kwazwai zvakare. Ndinovimba kuti manyatsokuriona Rue zvakanaka. Iro plant ramaona iro ndo rinonzi Rue kana kutiko repellent ndo rimwe zita racho. Saka ndo Rue plant kana kuti Rue herb ndo ranoda kushare nemwi mukati mezuva ranhasi. This is part A of this plant. So ndichaita inini ndichaita 3 parts in this plant. So this first plant part number 1 tichataura pamusoro peRue kuti rinotibatsirei pamusha pedu, rinotibatsira chii pamusha pedu. Number 2 pamuviri pedu kunze rinotibatsira chii. Then part C number 3 mukati internally rinotibatsirei. Saka regai ndishare nemwi about this plant rinonzi Rue pamba pedu kuti ringatibatsira nezvechii hebhu iri. Hebhu iri ihebhu rakakosha, unofanira kunge uinaro pamba pako, But rule number 1, haufaniri kuridzvara padhuze nehebhu rinonzi basil. Yes, haridzvarwe padhuze nebasil. Iro rinogona kufa kana kuti mubasil hebhu rinogona kufa. Saka ndo zvimwe zvamunofanira kuziva kana muda kudzvara plant irori. Saka iplant rakatinakira mumagarden, mumaorchards, mumunda medu. Saka rega nditsaure kuti rinoshandei. Number 1, plant iyi unogona kuishandisa sehedge. Ndofunga maona kukura kwanga rakaita plant iri. Unogona kurishandisa sehedge, unogona kudzvarwa mapazi achene akaita hedge. Nemhaka yei rinobatsirei kweri pakuita hedge? Rinobatsira pakuti rinodzinga zvipukanana, rinodzinga zvipuka, uye zvakare rinodzinga nyoka. Hebhu irori rinodzinga nyoka. Rine kamunhuwi karinako kakasimba, kastrong smell karinako kakasimba, kanodzinga dzimwe mhando dzenyoka. Saka hebhu iri muchishona munogona kutoriti mudzinganyoka, because rinodzinga chinai nyoka. Saka rakanaka kuti rivepo pamisha pedu hebhu iyi. Magadheni around dzimba dzedu, pamisha pedu, ezehedge kana kungodzvara apo neapo mita apart. Hebhu irori harifarirwi nenyoka. Uye zvakare hebhu iri chepiri, nyuchi hadzitofariri kutambira pariri, rinodzinga zvakare nyuchi. Saka it's an insect repel this herb. Rinodzinga chinai nyoka, rinodzinga zvakare ma-insects. Saka ma-insects akaita senhunzi rinodzinga, nhata rinodzinga, inda rinodzinga, zvikwekwe rinodzinga. Saka ndo basa rehebhu irori. Uye zvakare mosquito rinodzinga mosquito, harifarirwi nemosquito. Saka rinogona kutorishandisa semushonga wemosquito. How? Nekungoridzvara pamba pako. Number 1, kuti mosquito dzisawanda. Number 2, munogona kuritora moisa marasha pazen'e, parata kana kuti mupoto. Motora mashizha acho moisa pamusoro, moisa mumba. Saka pachinzvimbo chekushandisa coil, munogona kushandisa iyi coil iri natural, isinga affect utano hwenyu. Moisa mumba, morega zvoita hutsi uya ya mosquito odzingwa, then time makutopinda mumba makutorara. Uye zvakare munogona kuomesa mashizha eruva iroriri.
ari green, mukamaomesa ari green mubva mamaisa mamasoka mumafuta. Inogona kunge iri vaseline, but inonyanya kuita it might be cooking oil, saka or lotion. Mozotora mashizha iwawawa mosanganisa nemafuta morega zvogara. Zvagara kudaro maakuzora maakurara henyu makasununguka, hamurumwi nemosquito. Indanhata mafleas tingaita sei? Motora mashizha acho mamaomesa pamvura ari green, mozomaita powder, momadzura-dzura oita powder, monomwaya-mwaya huku dzenyu, musoro, mapapiro, makutodzinga tunhata twehuku. Imbwa makutoisa imbwa zvikwekwe zvakutodinayo, zvakutotiza nenhata dzakasiyana-siyana. Muya muzvirugu mehuku munogara imbwa dzenyu, makutomwaya-mwaya futi, inodzinga. Panhunzi zvakare inodinayo, inodzinga futi. Ungave muri kumusha paya pakudanga kwenyu, mumatora munomasungirira mashizha aya masaidi mematanga, kana pamunokamira mombe paya anodzinga futi chinayo, anodzinga nhunzi. Munogona kumatora mumaisa muchisaga mashizha awa chemaorenji cheche kana chemapotatoes, monoisa padanga penyu kana kuti mumba menyu. Nhunzi dzinotiza nezvimwe zvipukanana zvakasiyana-siyana zvakandataura zvakaita semosquito, zvinodii futi nayo, zvinotiza. Saka hebhu iri ihebhu rakakosha zvakadai. Ngatimbobata pamusha pedu kuti ringatibatsira chii hebhu irori. Saka zvipukanana zvese zvandataura nezvazvo rinodzinga. Saka kana kuda kuchengeta nyuchi, haufaniri kuisa padhuze nenyuchi. Nyuchi hadzifariri smell yacho. Saka nyuchi inodzinga, mosquito inodzinga, nhata inodzinga, zvipukanana rinodinayo, rinodzinga. Ngatichipindai futi mugadheni. Uye zvakare tuzvipukanana tunowanikwa mugadheni irori. Ukaritora ukaritena into powder mumuriwo wako, wakuita tunhata, wakuita tumafleas, chichi, unonosasa-sasa. Kana kuisa mvura, woita zvekudinayo, woita zvekuspraya. Saka rinodzinga. Is also rinouraya magerms. So rinouraya magerms, rinouraya maviruses. It's a disinfectant herb. Saka rinouraya maviruses, rinouraya magerms, unogona kudisinfecta. Mungava mumba mako, angave machira, chingava chii, irori hebhu riri powerful zvakadai. Saka rizivei, muve naro, muridzvare, muritsvake mumanesaries akasiyana-siyana. Kana muchirida muri muHarare, muchirida pedu, tinaro riripo, rinowanikwa. Unogona kudinai, unogona kuridzvara. Saka magadheni richakubatsirai, pamusha penyu richakubatsirai, imimi vacho richadinai, richakubatsirai. Saka ndo part A kana kuti part number 1 this herb zvarinogona kutibatsira pamusha pedu. Ndofunga mariona hebhu rinonzi Rue, ritsvagei muve naro, richakubatsirai kupi nai kumberi uko Mwari vachikuitirai zvakanaka. So this is the herb I'm sharing with you today. The name of the herb is called Rue. As I mentioned, this herb is a wonderful insecticide. Yes, sprinkled on insect-infected plants, this herb can repel some insects. This herb also, the twigs of Rue in the dogs will get rid of fleas. Powdered Rue is good disinfectant. So you can turn this, the leaves or the roots into powder. It's a good disinfectant. So it's good to kill germs, viruses, and also some fungal infections. So fungi
it can be destroyed by this plant, this herb. So it's good to know this plant. So you can disinfect your pets, you can disinfect different areas, your kennels, maybe your chickens. It helps you also with flies. But you must not grow rue and basil together. One will die. So rue is good to be planted near your vegetable garden to repel some fleas, some insects in the garden. Also, this herb is powerful to the extent that it can repel snakes, some types of snakes. It can repel this herb. So it's good to have it around your hedges, around your house as a hedge, or near close to your flowers, to your trees, so that it can helps you to repel some snakes, even some insects, some fleas. It can help you to disinfect even viruses, germs, and fungi. So this herb is good to have it around your home. So please remember to share, remember to like, remember to subscribe. So this is the part 1 of the benefits of rue, of Mrs. Rue. Yeah, this plant. So this part 1 was about how we can use this herb around our houses, our homes. So in your garden, your orchards, it can help you. It can help you also to repel even mosquito. You can take the leaves of this rue. You can take some coals of fire, then you put on these leaves on the coals of fire. You put this fire and these leaves in your house, so you let them burn in your room. Yes, then later on you can get in your house, you can get inside your house, then you can sleep nicely without being disturbed by mosquitoes. So please know this herb, or you can take the leaves, you can make your oil, mixing. It can be vegetable oil, cooking oil, or Vaseline or lotion. You can mix together. Then you can rub your lotion on your skin all over the body, so that you can repel some mosquitoes. Mosquito will not disturb your beautiful night. So this is the time we are living in now. In many different areas there is mosquitoes. Now around the area we have also snakes because of rain season. So because of snakes, this herb, you need it. So you can find this herb in nurseries. If you want it around Harare, we even have this herb to sell to you if you need this herb. So this is the part 1, how we can use this herb around our homes. So part 2, I'm going to tell about how we can use this herb externally, diseases we can use to treat with this herb externally. Then the last part is how we can use this herb to treat ourselves internally. So this is a powerful herb you must know. Rue is not complicated. We can use the branches of this herb to plant this herb around your home. So stay tuned. May you be blessed.